Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakaendawo kugomo reNgoma Kurira kuDombo Shava nevamwe madzibaba vandakasangana navo kuCape Town. Vakanditi une mweya wetsvina uri pauri, asi mweya uyu unoda kuti tinamate tiri mubako, asi bako rinofanira kunge riri kumusha kwenyu. Saka ndakabva ndafunga kuti kumusha kwedu kuDombo Shava kune gomo rinonzi Ngoma Kurira. So mukoma Nashi takabva tazobva kuCape Town tikabva tazodzoka kumba. Madzibaba ava mukoma Nashi ndevenguo tsvuku, vainge vaine bakatwa netsvimbo yavo iyo yainge iri diki diki yavainge vakaisa mubhegi ravainge vakabereka riya rinotakurwa nevanhu vekumapostori. Saka tisati takwira gomo iri, muprofita uyu akabva aisa bakatwa rake pamberi pangu akanditi unofanira kunge uchizojamba bakatwa tisati takwira mugomo, ndione kuti hauna kumbobvira wabata mushonga semunhu ainge achida kupona mukoma. Ndakabva ndazojamba bakatwa riya ndokubva tazokwira zvedu gomo yedu kuri kuenda pamusoro. Mukoma tasvika pamusoro pegomo takabva tazorarapo kunze kwava kuda kuedza. Muprofita uyu akabva atanga kurira nendimi, ndipo paakati tinofanira kuti tinge tichipinda mubako. Pane muteuro wandaudzwa nemweya mutsvene kuti ndinge ndichinouitira mubako muya. Saka inini semunhu ainge achida kupona ndakatevera kumashure. Takabva tapinda mubako, takafamba mubako mukoma, takabva tazosvika painge paine imwe yainge ichiratidza kuti yainge itoriwo shrine. Vamwe vanhuwo vanotouyawo ipapo vachitoita zvinhu zvavo, but painge paine zigate rainge rakasungwa nejira rered nemucheka wewhite. Aya machira acho awa ainge akasunga nechepadumbu pegate racho iroro. Madzibaba ava vakabva vaenda pagate paya ndokubva vapfugama vachiita sekunge vari kunamata. Vapedza kudaro vakabva vatora mbiya yavainge vainayo vakabva vachera mvura. Saka pavakaona kuti mbiya yavo yainge yazara, ndipo pavakabva vanditi handei muteuro wapera. Vakabva vazonditi tadzika gomo, tsvaka chiempty container ndikupe mvura yandachera mugate. Mukoma Nashi ndakatsvaka ka 500 ml kedrink ndokubva ndaisa mvura yangu yandainge ndapiwa namadzibaba. Vakabva vanditi hazviite kuti unge uchisara kuZim, tikufanira kuti tinge tichidzokera tose, nekuti ndiri kusenza kuti mumusha menyu mune varoyi vakawandisa vanokwanisa kuzokutorera chipo chako chawadzika nacho mugomo. Semunhu ainge achida zambuko handina kupikisa, zvekare ndainge ndichida kumhanyira kudzokera kubasa. Takabva tazokwira bhazi ndokubva tadzoka kunoku kuCape Town. Tava kunoku kuCape Town, madzibaba ava vakabva vanditi unofanira kuti unge uchindibhadhara kana zvinhu zvako zvazoita, ende ndozvatainge takataurirana. Saka muprofita uyu akabva anditi mvura yainge andipa ndinofanira kunge ndichizogeza, imwe yacho ndinogara nayo mumba mangu pasi pemubhedha wangu. Ndakaita zvose zvandainge ndaudzwa nemuprofita uyu nemazvo. Saka upenyu hwangu muno mujoni wakabva watanga kuvhurika. Madzibaba vaya vakazouya kwandiri vachiti vainge vachida at least something, ende vakabva vanditi ndakanzwa kuti wava kushanda kabasa karibo, saka ndikudawo kuti each and every month unge uchingondipawo yeche10. Saka ndakabva ndangozviudza kuti murume uyu ndiye akandibatsira. Saka ndakabva ndazoita 4 months ndichivapa mari, ndichingovapa mari ma10% pasalary yangu. But manje vakabva vazodzoka kwandiri vakabva vati munhu waMwari, mari yamuri kundipa nemari yamuri kuwana, mari yenyu haisi kana. Vakabva vanditi munhu waMwari, mari yacho yamuri kundipa yava shoma, muri kufanira kuti munge muchindiwedzera. Saka vakanditi kana uchikwanisa kundipa 30%, saka inini ndinowana 9,000 pamwedzi. Mukoma ndakabva ndavati madzibaba, mari yacho yamuri kuda yakawandisa. Vakabva vabva pandiri vakatsamwa ndokubva vazorovera ibvi ravo pasi. Vakabva vanditi uchazviona zvauchasangana nazvo. Vakabva vati kana iyo 10% yeche10 yacho yavainge vakati vainge vachida, vakabva vanditi handichaidi. Saka kubva zuva randakanetsana namadzibaba ndichisvika kumba ndakabva
ndatanga kutonetsana nemudzimai apa kubasa. Iko zvinozvo ndatovapa second warning mukoma zvekuti anytime ndinokwanisa kutodzingwa basa. Apa ndainge ndaitawo laki rekuti ndinge ndichiwanawo basa pakambani inobhadhara. Saka handizivi kuti ndoita sei. Kana ndikabvisa 30% pasalari yangu ndinogosara nei? Iko zvino zvitatarisana nemonth end mukoma. Izvozvizvi mudzimai ari kutoti zviri nani kuti munge muchingovapa madzibaba mari yacho iyoyo yavanoda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndiri kuda 30%. Yo, zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa. Saka 30% inenge iri mari naivedare vanogonawo maths. Tiudzeiwo mucomment section. But utsinye ina I think kuti utsinye. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndine musikana uyo wandiri kudanana naye. Saka musikana uyo ndinoda regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndoda kureurura kuti ndiri mbavha. Apa ndine umwe musikana uyo wandiri kudanana naye zvekuti ndikuda kutomurora musikana iye, but iye manje haazvizivi kuti ndiri mbavha. Zvatinoita mukoma nacho ndezvekuti tinowanzokutaimira, angava ari mabhazi kana kuti motikari. Kana tikatoona dziri motikari dzinenge dziine maregistration kune dzimwe nyika especially South Africa kana Botswana, tinobva tafara. Zvatinoita tinotaimira, angava ari matrack kana kuti motikari especially dzinenge dzakatakura magroceries, then tinobva tajambira kana pari pamusoro petrack tobva tatokwira patrailer paya, then tobva tatotanga kutocheka. Tinenge tichicheka zitende racho reria, then tobva tatotanga kutodonedza magroceries. Tinenge titori neimwe motikari inenge ichitotevera kumashure tinenge titori neimwe motikari inenge ine vakomana vanenge vachitevera kumashure, vanenge vachifamba vachinhonga zvinhu zvezvia zvatinenge tichidonedza mutrack. Saka mukoma ndo zvinotondiraramisa izvozvo. Uye dzimwe nguva tinokwanisa kutongoisa maspike pakati peroad, then motikariwo inenge yaitawo munyama tobva tazoti paya motikari iyoyo painenge yaita mataya pancha, munhu kana akangomira isuwo tinobva tatomhanya totonoataka munhu uya. Hatimurovi asi tinotongomutorera kana iri mari kana mafoni whatever, tinongomutorerawo zviri bho tisinganetsani naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi titori nechibhebhi changu ende achitozvizivi kutoti chiri kutomhanya negevha. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kureurura kuti ndine mubobobo, uye mubobobo uyu nawo ndakazotoona kutoti vamufundisi vedu aiwa ndainge ndichingovatya, havana kana simba ravainaro. Ndainge ndichimbousiya mubobobo uyu kumba, but last big Sunday ndipo pandakaona kuti chiprofita chamufundisi wedu ndechekunyepa, because the previous night on a Saturday ndakatokwanisa kutopinda mumba mavo ndikatoita usiku hwose ndichitoboba amai mufundisi mukadzi wavo. Saka mushonga uyu mukoma kuti ndinge ndichizonzi ndine mushonga wemubobobo zvakaitika ndezvekudai so. Ndakaendawo kun'anga ndikabva ndanotora mushonga wekuti ndinge ndichidiwa nemabhebhi, and I want to advise vanhu kuti please musatora mishonga iyi yekuti kana ukazonyenga mukadzi anobva angokubvuma same time, nekuti ndo zvinozokonzeresa kuti unge uchizova nemweya wacho wemubobobo iwoyo. Saka mukoma ndakazongoti one night ndakatomuka ndikabva ndatoona ndainge ndichitopinda mumba neumwe musikana wandainge ndichida, ndikabva ndatoita bonde naye. Apa physically musikana yeye ainge akatondiudza kutoti I was not a type. Saka kubva ipapo musikana uyu ndakamuboba kuzonosvika achizonowanikwa ndichingomuboba chete. Vamwe ndinototi kana ndikaenda kunovaboba ndobva ndatoona kutoti komunhu uyu zvatori mhandara zvekuti munhu anozongomuka asisiri mhandara, ndatomuboba.
uye zvekare ndakatomborohwa nesick before mushure mekunge ndaboba apo painge pakatoteyewa nemushonga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi ndakaboba amai mufundisi kurara usiku hwose ndichingoboba amai mufundisi. Zviriko here izvozvo? Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Inini nemudzimai wangu takabvawo kumusha, saka zvaizvezvi tiri kugarawo pamba pemuzukuru wedu uyo akazoenda kuUK kudharadhara. Saka imba iyi yainge iri yevabereki vake, then tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizochengeta pamba because ainge achimboshandirwawo neumwe mudhara wekumalawi. Saka mudhara iyeyo mushure mekunge azoshayika ndo patakabva tazonzi isusu tinge tichiuya. Saka right now ndo patiri kugara tichichengeta imba, but mukoma Nashi pamba apa pane zvimwe zvinhu zvinoitika. Imba iyi iri kuno kuWestgate ende panoitika mashiripiti. Dzimwe nguva tinokwanisa kumuka madoors ose akavhurwa. Mukoma Nashi apa tinenge tarara takaloka madoo. Ndakatombonetsana nemukadzi ndichifungidzira kuti maybe ndiye ainge aita zvinhu izvozvo, but akabva ati iwe unofungidzira kuti ndingapenga kusvika palevel iroro rekuti kana ndamuka ndavhura door remubedroom, ndonovhura door remutoilet, ndovhura madoo ose, imba yose mukoma Nashi kusvika panze kunosvika kugedhi, madoo ose takamuka akavhurika. Saka ndo mashiripiti acho iwawo ari kuitika. Saka ndakabva ndazotaura nevabereki kumusha, vakabva vanditi hatisi kufanira kuti tinge tichidzokera kumusha, uye zvekare hatisi kufanira kuti tinge tichimudza muzukuru uyu. Ivo vari kuda kufamba kuti vange vachinzwa kuti what is going on. The reason as to why munhu wose achimunyengerera muzukuru, it is because iye anoratidza dzinza rose rudo, tose tinochengetwa naye muzukuru uyu. Saka vari kuti kana tikagara tamuudza kuti ndo zviri kuitika pamba pake, zvimwe kuda iyewo haasiri ari kutokonzeresa zvose izvi zviri kuitika pamba pake. Saka tinobva taita sekunge tamupuma uroyi. Saka ivo baba vakati vachambofamba, so we are still waiting, havasati vafamba, but ini ndava kutya mukoma. Nemudzimai wangu tava kutongorara zvedu mugarage. Takatovhacata the bedroom, tikati zviri nani kuti tigare mugarage than kuti tinge tichinorara kubedroom, then tozomuka tobva taona kuti marooms ose anenge akavhurwa madoo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakanzi nababa ndisamuudza muzukuru uyu because zvinozoita sekunge tamupuma uroyi. Apa ari iye mupfumi mudzinza, ndiye akapfuma mudzinza rose. Saka hanzi ndiye anochengeta everyone. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangoma azvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini handina tsitsi nemunhu, ndakanokorawo tsoka yabamunini vangu ndikabva ndaenda nayo kuna ambuya vangu. Ndivo vandinotemba kuti vanoroya zvekuti kana vakatsamwira munhu haadokese zuva. Chakaitika kuti ndinge ndichizonokora tsoka yabamunini vangu ndezvekuti vainge varamba kunditengera shuga ivo vachienda kubasa. Saka ndakavanokora tsoka ikabva yanosotwa naambuya vangu. Izvezvi ivo bamunini vangu ava, even though vainge vava kutodriva makombi, but right now vanotongoswera zvavo pagrowth point. Apa vava kutotora mutoriro zvekuti vava kutoita sekunge vanopenga, vanongopengerapo pagrowth point. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Apa vari kutaura ndeamai guru vari kuti ivo vakaroya bamunini, vakavanokora tsoka, vakanovagadzira kuna ambuya vavo. Saka hanzi bamunini ava vainge voshaina. Apa ndini ndakavachengeta kubva vachiri grade 7 kuzonotora license yainge iri idea yangu. Tikaita garden, tikarima garden tose, ndichiti ndikatengesawo ndobva ndavapawo mari, ivo vachichengetawo mari. But vakazoti vatora license vava kudriva kombi, ndopa vakabva vazotanga kundishainira.
hanzi iko zvino murume wangu nehama dzemurume vanotofungidzira kuti madrugs apa ndini hangu onzeri. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndine ruchiva rusingaiti zvekuti kunyange ndikaona kunyange ringava riri penti remukadzi mubathroom. Mukoma Nashi, mazuva ekutanga I used to resist this idea, but zvandava kuita iko zvinozvi zvava kundityisa, uye zvekare zvinoitika pandiri zvava kutondityisa. Mukupamba pandinogara we share the same bathroom, saka pane umwe mukadzi wekuti she does not mind just leaving panties mubathroom macho imomo. Saka ndaiwanzokuti paya kana apedza kugeza ndaibva ndazoendawo mubathroom muya ndobva ndangotanga kungonakirwa, just feeling that freshness yekuti mune munhu abva mukugeza, because I liked the smell of her foam bath. Saka ndaibva ndazotora bhurugwa rake, then ndobva ndazomoneredza bhurugwa riya pasikarudzi yangu. To my surprise, sikarudzi yangu yaibva yatowana simba zvekuti ndisingatombotambi nayo yaitosvika pakutorasa mbeu. Saka ndaiti kana ndapedza kurasa mbeu, chinongondinakidza ndechekuti ndaibva ndazvipukuta nebhurugwa rake, ndobva ndatanga kupretenda as if ndiye anenge achitondipukuta. Saka it is very disturbing to me zvinhu izvi zvandiri kuita. So handizivi kuti rungori ruchiva here kana kuti zvangu zvitori nekuroyiwa mukati, because iko zvinozvi ndava kutoriska zvekuti ndinoti paya kana apedza kugeza ndinobva ndaenda ndobva ndanoba bhurugwa rake ndobva ndauya. Sometimes ndinotongorara ndakatoriisa pasi pepilo, dzimwe nguva ndopandinozongoriisa pasikarudzi yangu yobva yatotanga kutonakirwa zvekuti ndinotorasa mbeu. Kana ndapedza kudaro ndinotoriwacha, then I will put it close to the heater kuitira kuti ringe richizokasika kuoma. Makuseni vanhu vasati vamuka, ndini obviously ndinotanga kumuka ndobva ndaenda ndobva ndanodzorera bhurugwa remukadzi uyu. Saka ndinotya kuti maybe zvinhu izvi zvandiri kuita maybe ndichazopedzisira ndatomubata chibharo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ini handifunge kuti zviri normal. I don't think kuti zviri normal mukoma. There is something wrong somewhere. Asi ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Hey, yeah, no comment, sure, no comment.